Sekuru mafumure. Mzukuru. Makasimba here sekuru. Simba, makadiwa. Aiwa tinotenda. Tinopona here ndege dziri kufamba mudenga. Tasangana zvekare. Nhasi unoyu tiri kurwizi runonzi Unyani, tiri kunoku kumanyame. Vazukuru mungachingamidzire here vazukuru uye muchivataurira kuti nhasi chii chiri kuitika kunoku tiri kurwizi rwaUnyani. Tinoti kwazuwai vazukuru ruzhinji rwese rweZimbabwe, vazukuru vari mumativi mana, marudzi ese nemitupo yese. Ava ndisekuru Mafumure. Nhasi izuva ratiri kurwizi, kwatiri kuita zuva ratinoti chenura, zuva rokugeza vazukuru vane mhepo dzakasiyana siyana, zuva rokushamba vane jambwa, zuva rokutekaidza vane manjuzu, zuva rokugeza midzimu kunyange yakasungwa kunyange yakasviba. Ndo zuva ratiri kuita matare iwayo tiri muno murwizi runonzi rwaUnyani, tichienda pabopoma nevazukuru vachinoshamba. Tingatarisa kuti nhasi vazukuru vauya ava imhuri ngani dzauya kuzoshandirwa kana kuzochenurwa? Vazukuru vauya yamitupo yakasiyana siyana, marudzi akasiyana siyana, vabva vakasiyana siyana vachiuya kuna sekuru kuti aiwa toda kutekaidzirwa matare edu afambe zvakanaka. Tingatarisa kuti muchidimbu pane vauya pane vatakamboshanda navo here isusu veSly Media vauyawo kuzochenurwa nhasi apa, zvekuti vazukuru vangakurumidza kuve neyeuchidzo yekuti mhuri takamboiona? Ichokwadi, kuna vazukuru vamwe vakambouya vaya vababa vaya vehari vokushereketera mhuri yose. Baba vauya vachidzoka nebhegi ravakamboti ndasiya bhegi. Baba vakanzi vanodzoka vachipinda zvekare mumvura vachigezwa kana kuti kushambwa. Zviya vaive nehari yavakauya nayo yanga yaishandiswa chii hari iyayo? Tingodzosera vateereri zvishoma mune dare rakamboitika. Hari iyoyo baba vaiti vaishereketa nayo yanga yakupanduka ichiparadza mwere, yanga ichidirwa ropa. Zvekare hari iyi yaitoziva kuti kune mwana azvarwa kakati, kune mwana aiti kunyange mwana achinzi amitisa, baba vaitoziva kuti kune mwana amitiswa kwakati. Tinotarisa zvekare kuti musi iwoyo paive nemwanasikana akanga ari kutevera kasingaperi. Mungade kuyeuchidza vateereri kuti utano hwemwanasikana uyu hwapapi zvinezvi? Utano hwemwanasikana pakunzwa kwangu aiti kutevera kwakamira, tinotenda kwakatopera zvachose. Indoti kwakapera zvacho, ndoziva kuti mazuva mashoma atabva, asi ndinoti akatomira. Saka chiri kuitika panapa ndezvipi zvatinotarisira kuona nhasi uno panenge pachiitwa cleansing ceremony iyo yemachenuro? Pano pane mutambo watinoti webira. Saka mutambo webira tinozonzwa nana sekuru uyu akadii, anda kugadzirirwa sei matare ake kuti afambe zvakaita sei zvakanaka. Aiwa tinotaridza zvinoitirwei pachivanhu kuti munhu aende parwizi achinochenurwa pamapopoma? Ndinoziva kuti vanhu vanotogeza nemvura kunyange kudzimba dzavo. Ichokwadi. Asi kana waziya kurukova sezvizvi, tine zvatakuchikugeza nazvo. Kwatoti kugeza munyama pamvura inoerera. Kureva kuti tsvina iya iri panyama yako isuduruke iyendi. Patoti mashambidzo. Anzi mashambidzo. Pane rimwe zvamungataura tisati tapinda mubira zvakanangana nekuchenurwa kwevanhu zvamungawedzera pane zvimwe zvamataura pari zvinezvi? Zvizhinji pari zvino handina rokureva rakati kuti, asi zvizhinji zvinoonekwa navazukuru rava kuitwa. Tinotenda. Aiwa tinotenda. Ndotenda hangu. Aiwa vazukuru ndiwo sekuru Mafumure, sekuru vanetsa vari ku St Mary's vachibatsira mhuri dzakasiyana siyana, vanobvisa zvikwambo, vanobatsira mhuri pane zvirwere zvakasiyana siyana nematambudziko nemadzodzo anowanikwa mudzimba, sezvamanzwa kuti vauya kuzogezwa panapa, vamwe vauya kuzogezwa minyama, vamwe vauya kuzochenurwa dzinoenderana nekuti muupenyu hwavo zviri kuvanetsa ndezvipi. Iye zvinezvi regai tiende tipinde mubira. Maita sekuru. Zvakanaka mzukuru.
Ndotendwa sekuru. Baita masvika sekuru. Unopiwa. Titaurire ndizwe sekuru. Tembo. Ashagara hapo mwana. Toti manake ere naichangamire. Manake. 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 Unotendwa. Manake. Manake. Ini gokwezo. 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 Mwana kwa gokwezo. Jao. Ewa sekuru. Jao yo. Tembo. Chineso zaneso. Ndadudza mumusha umu. Ndamamake zvamauya imitati zvanaka. Baita sekuru. Baita tembo. Vari kumhepo. Kutigadzirise sekuru. Kutigadzirire zvanetsa sekuru. Tembo. Tumburai mwere kana madzika mukutumbura muchembe. Ndiri kuda kuti vanhu vanonyikwa mumvura navo. Ngavanyikwe mumvura. Ngavanyikwe mumvura. Zvinotendwa Ngavanyikwe tembo. mumvura. Zvinotendwa. Zvinopera zvopera. Madziso apera kana pasina izvozvo. Iwe chizukuru iwe. Kundira pedyo. Iwe chizukuru. Ngavanyikwe mumvura. Ewe iyi tembo. Ngavanyikwe mumvura. Ndinoda unyikwe mumvura. Mumvura nemirero zvopera. Pasina izvozvo pano chinofa. Tora kuzororo. Johnny. Mwana wakwachiwa. Mwana wakwachiwa sarabani. Chokwadi. Iwe zikuriwe. Chokwadi tembo. Oh, ndoti pele mumushi. Unotendwa. Tembo. Madziso kupera. Kuvirwa kwanyanya. Kuvirwa kwanyanya. Unoda kununurwa. Unoda kununurwa nganyikwa mumvura mwana. Dzidzo risati rapera. Anodofana kunyikwa mumvura. Unotendwa. Tora zororo muzukuru. Tora zororo muzukuru. Unoweka. Unoweka. Umwe sekuru. Ngakandizorote umwe sekuru. Ngazorote umwe sekuru. Rinotendwa vazukuru. Nandi. Kana richitekedzwa kukaita sei? Rinotendwa. Hatigari nemidzimu yakasungirirwa. Hatigari nemidzimu yakasungwa. Inofanira kusunungurwa ka. Vamangati sei havazotsanangura padare rasekuru. Ndinofara chose chikonzo dare rakanaka. Handiti rinoonekwa nokusvikwa namasawiri achitumbura mamwe marudzi.
katendwa mzukuru nokuti tekaidza totenda vakwana tembo nandi atekaidza matari wazwai mzukuru iwe Sekuru. unoitawo zvechibhoyi zvematari uchitorapa wakatanga rini kare iwe unorombesa unozviziva Norombesa. unedi kuti unorombesa Anedi sure. haranga yako ndiyo iyi yauye kuno imuri vaviri mukadzi nemurume muri vashereketini Ndotenda. Ndakaenda kuMozambique. Ndikotora zviro zvangu. Mozambique ndokumusha kwako tarira kawa wakupedza mhuri wakupedza marudzi namarudzi Ndaifunga kuti ndiono mari. Aipa kunyange ndikazivi kuti ngezvingaitika asi ndezvakutoitika. nokuti wakutorombesa mwere Ndingachachei nekuti ini zvakapinda muropa kudhara. makona ako ari kupiwe Asara kumba. saundozwa kuti wakabata zvokutorombesa vamwe va zvichikuwanisei Izvozvo ndinowana izvozvo ndizvo zvinoita kuti inini nekuti ndakatora ndeti inini ndisani nditsige pamusha pangu. uchitsiga nokurombesa vamwe Ukauya ndotokurombesa. munozviti zvakanaka here baba? Aiwa ndo zvanga zviriko kare. Ndozvazviriko kare Kare ngezvaita nekuti ukasadaro inga usingakuchi. vanenge vasingakutyi kopa kuzochiti vamwe vanhu vaparare nekuda kwekuromba kwamune makaita ikoko zvinobatsirei? Pandakatora inga ndisingazvizivi kuti zvichadaro asi ndakazotoona ngezvakutoitika ndotoona kuti hapana kuti ndirege futi hazvichaiti. Ko kunozvidzorera? Hazvichadzoreki. Nendaa yei? Akafa. Saka muramba muchingouraya nekuti uyo akafa? Isu tingachadini nekuti apa amabvuka pasi nekuti ini ndonga ndisikadiwo kuti ndiuraya izvo zvinoende kouraya zvega. Saka munonzwa sei kana vamwe vanhu vachiparara nekuda kwezvinhu zvamakabata imi musingatauri? Ndingachadini hapana. Saka mukanzi mufewo munoda here? Amai kufa ndidi asi bati ndinongozouraiwawo. Ko vamwe vari kuparara ka? Izvo manje hapana zvekuzviita? Kunozvirasirira? Muko wacho waiti chii? Imbotitsanangurira vese vada kunzwa kuti vagoziva vagodzidza kuti kuromba kwakaipa. Muko wacho wainzi chii? Tanzwa kuti maida kuzvisimbisa kuti mutyiwe. Muko wacho wainzi chii? Muko wacho takatanzikana zvamakuda zvidzosa modzosa asi munhu wachakabva akabva afa. Ko mhiko dzakanga dziripo pamusha dzamakanga musingafaniri kunzi musaite izvi makamanzi musaite chii? Musabudeni moto panze. Musafamba panze usiku. Ndo mhiko dzatakatapiwa. Ko zvino mukavirirwa muri kurufu maita se? Taitorarako. Tisingatodzoki kumba. Baba zvasiyiwa namai apa ndezvekuti chii? Pane zvavasiya pamhiko dzakamakapuwa zvonzvisa? Zvekuti isusu taingovishandisa kana kuite kurimisa kana kuita sei zvese zvitinonga tichide kuti tiite zvadini zvaibuda. Zvino muda kuzvisiya here? Aiwa kusiya tinokwanisa kuti atisise. Muripo wacho munogona? Tinotsvaga. Mune pfuma yeipi yamakaunganidza kuburidza nekuromba ikoko? Hatina asi tinotsvaga kana takuda kundozvirasa. Matika makanga zvazvi zvokuti murime? Hatina zvino zvakutotitambudza nekuti hatina chatinacho. Nasekuru pfurirai mberi nawo sekuru wenyu. Saka imazukuru ini handisi kuchema imi, ndiri kuchema makarombesa nokuti makanobata nekudazvo ende makuzvita varapi asi muchirombesa vamwe. Kova makarombesa vodii? Hapana zvekuzviita, hatichagone kuvaona. Ndava mhiko yacho yekunzi tichizobvisisa hatina kumboipiwa. Haana kutipa. Ino izvi kana ndakazvibvisa zvazvida kuparadza imi.
Zvinonga zvaonekwa. Zvinenge zvakutotiparadza pano zvekuita. Ino mombe 10 yokunoripira munadzo here? Hatina sekuru. Samamuti motsvaga inga wani? Totsvaga michana. Ndiri kuzvida zvinhu izvozvo. Zvakanaka sekuru. Ndofanira kuti yakudumba kwenyu. Zvakanaka se. Kuzoparadza zvinhu zvipi? Izvozvo. Ndozondeka kuti vazukuru ndaunoya nacho. Handiti? Ndo paunoona uchiuya uchisiya zvimwe. Nesi toda kuparadza zvese. Uyai sekuru. Vamwe ngatisunungura. Chatozvida ini zvakutotirema. Ndauna zvakutokuvadza tasazvaita maoko ako kutsva nazvo. Nekuti papa. Kana vanhu vese vamarani vakutivenga. Asi zvokuita manje hapana. Saka mukadaro matinunura. Vazukuru kuromba kwakashata. Kuromba kwakashata ndatozviona izvozvi kuzo kuti titakazviitira. Apa zvakuda kudai hapachina. Idiroro. Ndokutanga vachiuya here vazukuru. Vazukuru ndo kwakutanga kuvaona pano. Chii chakusvidzai pana sekuru nhasi? Inhamo. Takunetswa nazvo zvinhu zvacho. Chii chiri kuitika kunze kwekutsva kuri kuitika maoko nemuviri wenyu? Chii chimwe chiri kuitika pamusha penyu? Chekudya basisina. Hapana chekudya? Ndo nhamo chete yakusimudza iyoyo? Nevana hatisisina vana vapera kufa. Vari kuurayiwa nei? Nechini ichocho? Chiri pai chii chakaita sei? Mune chii? Zvinonga zvidhoma nori manheru aya pamba pese panonga pechibaka mwoto. Pamba pese? Pamba pese. Moto uno kubva kuma6 kuti wega pamwe unomaona chimunhu chakamira chimunhu ichi wozodaizo hapachina. Vamwe vanhu vanoona here moto uyu? Vamwe havaioni, isusu tisu tinoiwana. Kukana marara usiku? Hatisatorari. Kurara kwacho kunonetsa nokuti unozwa mapureti echigwedere wotozwa kuti akomana. Zvinhu zvokuti iwewe wega unoti madai kwaedza. Vamwe kukaedza manje wotodi zvatonaka asi usiku manje inonga itori jere chaiyo. Sekuru makavaziva sei? Sekuru Mafumure? Takangowanzwawo maredhiyo nevanhu vachitaura. Furai mberi nedare renyu sekuru. Saka vazukuru kumba kwenyu ndokwana ndoda kuita sei? Kuuya. Ndoda kuuya kumba kwenyu. Nandi? Uyai. Ndikusunungurei kuuya kumba kwenyu. Visa zvidaita sei? Mungatoita basa. Ende vanhu vanoshereketa havaperi. Vanopadari nhasi pauya vashereketi chaivo. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth. Kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwarara